Tisati tapinda muchirongwa chedu chanhasi, hama dzangu, regai ndikupe chiziviso pamusoro penyaya yevana ava. Nhasi tine chirongwa chevanasikana vaya vaya vekuadha kumachaina vekunetsana nastep mother, but nekuda kwekuti takagadzira chirongwa ichi ndikakanganwa kukupai update yakakosha, saka taedita video kuisa kwekutanga kunoko. Ndiri kuti Friday ndakataura namai nyakutumbura vana ava pafoni. Saturday vana vakazoya kumba kwangu, vakaswera kumba kwangu nekuti vanga vakukuziva, vakaswera variko, vakazobva pamba ipapo ndofunga kuma 5 around 5 o'clock PM. So Sunday ndakazoswera ndichifona ndichida kuti ndinzwe kuti vana vasvika here kumba. In fact ndakatanga kufona Saturday yacho manheru kuma 7 8 kusvika kuma 9 10 zvaingonzi vana havasati vasvika kumba. Inoti apa yanga iri Sunday kai, yanga iri Saturday. Sunday ndakachizoswera ndichifona, phone yanga yakundirambira kumba kwacho kuti ndinzwe kuti vana vasvika here kumba. So nhasi iMonday handisati ndavabata, ndikavabata ndokuzivisai kuti tizive kuti vana vavako here kumba ikoko, kuno kuti vana ava vanenge vakungoita zvese zvese, vakurara pese pese. Takutotyira kuti hava abuse here kana kutodevelopa mweya wekutotanga kutoita mweya wemusango wechipfambi nekuda kwemamiriro ezvinhu kumba. So ndo chiziviso chandati nditange ndakupai. Ngatichipindai muchirongwa chedu chezuva ranhasi, chingori maringe futi nevana ivavavo. Thank you very much. Hama dzangu, nyaya yedu yevana vaya vanasikana Shalom na Elizabeth vaya vaya vekunetsana namai nini step mother iri kuita ichijeka. Chandiri kufarira hangu panyaya iyi ndechekuti iri kupindura yega mibvunzo ine vanhu. Vanhu vane mibvunzo nanhasi havasati vanyatsonzwisisa kuti ndiani ane problem mai nini nevana. So nhasi ndine vanhu vandabata panapa vandikuda kuti munzwe vachitaura. Vanhu ava ndevehukama, but unfortunately pandakasvika pamba musi wandakataura nevana nababa uya, mai nini vaivepo, asi vakarambisisa kutaura neni. Vakandidira mamwe marafu ekuti nanhasi mbabvu dzichikurwadza idzi, asi ndakaramba ndakangozvininipisa nekuita mweyo murefu nekuti ndiri kuda kutaura navo. Saka thank God izvozvo vakuita vachidzoka. Ndinotenda kuti pandiri kudzoka futi ndiri kuenda kondotaura navo. Asi for now regai timbonzwa. Ndakataura namai vevana, ndikataura natete hanzvadzi yababa, ndikataura nemwana watete. Right, vanhu ivava vese ava vachaita kuti nyaya yedu tiinzwisise kuti yakamira sei. Yachitaura tini mai Shalom, murume wangu ndakanetsana naye 2016 aroora mumwe mukadzi. Ndani muchato naye, ndakachata naye namata chechi inonzi Jehovah's Witness. Ndibva ndachata naye bvarura mumwe mukadzi, tibva tanetsana tukanzi handidi ndikakuronaona ko 3. Ndawana mukadzi musikana wandiwana mukadzi musikana kuti ndorewo chemberi, handichada. Tikanetsana nguva yakareba, ndikakwanisa kuti hama dzangu dzakauya tukanzi mainetsai, enda kumba huna kufirwa. Ndibva ndasiya musha wangu kwaMutare, ndibva ndaenda kumusha. Mumwe wacho mwanangu wa 2006 ndikabva naye kwaMutare grade 2. Mumwe wachona anga ane 2 years, mumwe wacho anga ane gore. Ndichiyamisa mwana wangu bva ndaya kumusha kumuzarabani kuhweya. Ndibva ndagara kumusha, murume wangu haana kukwanisa kuuya kunditumira dhora kuchengetai vana. Kana ndakaendesa njituraya vana vachienda kuchikoro kusvika vana vasvika grade 6 grade 5. Mumwe wachona akafera form 3 akaita hake musikanzwa yakaita, akaenda kumurume ari kuComfort. Vanhu vakati usasungise mwana musiya akadaro, mwana uyu handina kumuwana. Tikazomuwana mwana wangu atova nemwana wake, tikakwanisa kuti wadzoka hako mwana wangu tikwanise kugara pamba nemwana wake. Murume haachada, haachamufonera, haachamudia, ari kwatezvara kuti mafoja. Karwadza ndikatora mwana wangu, baba vauya kuroorwa kwomwana, ndakavapa mari. Ndikati mari yekuroorwa kwomwana wenyu negumbezi rokusungira nembudzi yavo yababa, vakatora mari yavo
vakaenda kumusha vakati ndokumbirawo mainitsai ukarera vana nguva yakareba nateto kuJubek kumbira kuti vana vadzoka kumusha tichengete vana tiri pamwe chete nokuti ukatambudzika hazvikwanisi kudzokerana ndikati aiwa tione makore areba ndikwanisa kudzokerana newe zvokuti mbuya uri kuda vana takuzwa kuti mukadzi uchisina takura hako vana vana takati toda kunoonawo musha kwababa wedu tikavaregerera vakakwanisa kuenda kwababa vavo vaenda kwababa vavo vaigara zvakanaka nguva dzese ndikazoona sharume afona Eliza afona amai kunoti kutambudzika mainini vakutishungurudza sharume hachaguta sadza tanesana navo maini vakatipa hembe vakatipisira mainini vanobika sadza nenyama nababa baba vandipa $10 tikwanisa kutenga chihupfu ndikatipa $10 tengesa chihupfu hatina mafuta chisina nemutikiti nambuya mbuya hapana kwavanowana mari havashandi tomirira tete kaujoni kuti vatikwanisa kutipa chikafu tete ujoni havana kukwanisa kutipa chikafu saka isusu tafunga hedu kudzoka kumba amai taomerwa vana vakakwanisa kuenda kumapurisa vakwanisa kuenda kumapurisa vana vakwanisa kuenda kumapurisa vakwanisa kuenda kumapurisa vana vayo ungoti orai ndasoka ndijeka kuda oraiti munouya bhabai munouya hanzi paijeki $2 hazvina kubhadhara mari enyu papa madhiri aya Alright. Taura nao nesai vape ita ndobva inini ndatora murume wangu ndo ndaita alright endai nevana vana tumira kuna mai vakaenda vakati asusu tiri kutambudzika hatina chokubata ndobva ndati alright mbuya mwachita kana maremewa nevana baba anetsai tumirai vana vadzoka havo ndozotangira pandikatangira ipapo nokuti vana vangu ndakachengeta parefu nhasi handingarodzera kuchengeta vana vangu saka murume wangu andirwadza kusvika izvino akataurwa nevana kuti iye ari kudya sadza nesoseji vana vachidya sadza nemutikiti muriwo usina mafuta vachipiwa $10 mbuya achiti garai vazukuru vangu kana mchida kuuraya vazukuru vangu urayai nini nevazukuru vangu ndikati mbuya zvakadii kuti muite kuti baba anetsai vatumire vana nandida hangu yakupi kwamutare ndakataura handidzokere kwamutare muno manga ndinyengetedza tidzokera kana ndichakwanisa ukati ndiri chembere uchembere wangu hausati wapera tatibatane pavana pakurorwa kwevana vedu nekuti vanozoita problem chete ndovakatakura vana vakati tikufanira kuenda musha kwedu mama tingozivawo musha kwedu ndovana vasiya vakati vana vakudza kuno handambetazvana mukoma usaiti kakavadzane naye kuti iye ukwanisa kutora vana uchigara navo kumuzarabani nokuti iye andingada kuchengetawo vana ndozvandingakwanisa kuita musi uno hatina 3 days vana vafona zvikanzi mama ndokumbirawo kuti please munditumirewo mari tiuye koko ndikati handina mari zvinhu zvakandiomera ndozvandikataura maita henyu handizivi tsara renyu ndimaani vandikutaura nawo maita basa ini ndinoitwa Elder David Kanjanda ndinoshanda neutindi TV media so ndiri kuti hamuna here utsanzi amai hwekuti vana vakwire vauye nekuti situation yavari haina kumira zvakanaka hapana here dzimwe minzi dzamungazama dzekungoti vana vabve uku vauye mumaoko mwenyu because apa tichicalculata ndakazonga vaiti zvekuma $35 to $40 ipapapo vanosvika ikoko hapana here zvimwe zvamunokwanisa kuita kuti vana vauye imi pamakachata nababa ava izvozvi hamusichari mwese muchato wakadamburwa here imimi wacho ikoko muri kushanda here kana kuti makatowanikwa kumwe here ndiri kudaro nekuti situation ine vana haisi right toda kuti vana vauye kwamuri then kana vana vauya kwamuri mochengeta vana kusvika vasvitsa 18 years vaakugona kumeka madecisions vari vega but for now chimbotorai vana chimbogarai nevana chimbochengetai vana murimi andiri kukumbirisa kuti kana paine chinhu chinoita kana even kuti kutengesa chaiko maitotengesa kuti paite mari yekuti vana vauye ikoko ini ndakasvika pamba pane vana ndakaona situation yacho ndakagara pasi namai nababa
ndakagara pasi nababa vevana, mai nini vakandirafura vakatoramba kutaura nini. Situation iri kurarama, upenyu huri kurarama vana uku hausi right ba. Torai vana mugare navo mega, kana vachiita misikazwa munoona kuti vana vangu muinavo samai. Ndo pane nyaya yangu ipapa. Vana avava inini handina basa randiri kuita riri kunyatsondipa mari kuwanikwa, handina. Muchato hauna kudamburwa, but imimi sezvo muchishanda kuvana eodha, itai kuti baba ava vape vana ava mari vauye kunoku. Inini ndinovatambira kuno vana vangu saamai vavo, handina kana problem navo, but ndakukupai pressure imimi semushandi anoshanda nevana by force kuti baba ava vatumire vana vangu kunoku. Ini baba ava ndira kuvapa vana zvekuti ndatadza kuchengeta vana. Baba ava ndakavapa vana vachiti ndinoda kumbochengetawo vana, ndanyara vana vangu vakura ndisina kana kumbovachengetawo, so that kana vatadza kuvachengeta haisi pressure. Ndakavati kana matadza kuchengeta vana vangu ngavauyi muvadzose, ndinogona kudi kuvachengeta semachengetero andakamboita mukuru. But panguva ino kuti nditumire mari inini, mari yekuti ndisvike vana vauye kunoku vari vaviri, panguva ino munhu waMwari handina. Ndakukupai pressure eodha kuti vana ava ivo baba vacho ngavachitumira vana vauye kuno kumuzarabani, sekuvatora zvakanaka kwavakaita. Ndobva ndavatambira kuno, ndotanga kuchengeta vana vangu zvakanaka. Tsanangura zvakanaka amai, mazvita. Tinotenda neinformation yenyu, namba dzenyu ndinadzo. Ndine ndichikufonerai kana paine zvandiri kuda. Ndichambodzoka kuna baba ivava, toda kuti vatipe mari vana vauye. Ndofunga kana makanyatsa kuteerera zvakanaka zvanga zvichitaurwa naamai apa, unonzwa nechemukati kuti muri kubuda kuvava, mune bitterness irimo. Zvinoreva kuti kuparadzana kwevanhu ava, kana uri munhu akajaira kushanda nevanhu, kungonzwa chete kutsanangura kwaita mai apa, zvega zvinokuudza kuti pane something chakawanzika pakati pevanhu ava. Kuparadzana kwavo hakuna kunaka, uye mumwe naumwe kunyanya mai mukati mwavo pane zvichiri kuitika nezvichiri kutaurika maringe nerelationship kana kuti marriage yavo yavakabudai. But kuti zvichitibatsira manje izvozvo kuti tinyatsonzwisisa kuti chii chiri kuitika mavari, ngatinzwei audio yatete. Tikanzwa audio yatete iyi, tese tinogona kugutsikana kusvika pakunzwa kuti sei zvakazo, because mibvunzo mimwe yandanga ndichiona mucomment section, nekuda kwokuti makawanda handina kukwanisa kuipindura, but tete vanenge vari kutibatsira pamibvunzo mizhinji yatanga tiinayo mucomment section. Ngatinzwei tete vachitaura. Makadii henyu mukoma, makadii mukoma. Ndakaonawo vhidhiyo randakaona nezuro paYouTube rekuAdha Tranzau, asi vhidhiyo iri ndakariziva nekuti nevana vakabuda ipapo nepamba pakabuda kuti pamba pedu, uye vanavo vana vehanzvadzi yangu. Saka ndine kamwe kakubatikana kandakaita nenyaya yekuti isusu family yedu tiri vanhu vanoremekedzwa, tiri vanhu vanozikanwa, zvekuti zvinhu zvinotoburitsa reputation yakashata kuvanhu kuti ndo zviri kuitika pamusha uyu wakadai, ende hausi musha wekuti musha unodzikisirika, zvekuti vamwe vakaona vhidhiyo rakadaro handifungi sokuti vanofara. Asi inini handikushorei nekuti makaita basa rakanaka nekuda kwekuti makabatsira vana vari panguva yakaoma. Inini hangu ndichimirira vana ava kuti nditaure hongu vana ava, chakaitika ndechekuti vana vakange vari pamba vari vana vadiki, nekuti hanzvadzi yangu yakaroora mukadzi uyu wayakaroora, yakaroora mukadzi anga akaita muhombe kwaari iye, then ane vana ivava vaakuchema nhasi kuburikidza nematambudziko ari kusangana navo. Saka hanzvadzi yangu semunhu aiitawo zvekubata shiri, akaenda akanosangana nemumwe mukadzi iye anenge ari iye ari kupomerwa mhosva kunzi ari kuabhiusa vana pamba. Mukadzi uyu ndiye mukadzi mudiki akauya achizoita kuti maiguru vanga varipo vaende kumusha kwavo. Saka zveshuwa kuuya kwakaita mukadzi uyu,
takange tichingomuona semwana mudikiwo nekuti anga ari mwana mudiki zveshuwa kuna mai guru, tikatoti sezvo aroora mukadzi mudiki pamwewo aroora munhu akanaka, hatina kuziva kuti mukadzi uyu ane matrue colors aainawo. Zvadaro vauya nemukadzi yeyu akagara pamba nambuya, asi pairwiwa zveshuwa nenyaya yekuti barika munongoriziva wairwa iwo mainini ava namai guru vachirwisana kusvika mahwindo chaiwo chaiwo epamusha pambuya aipwanywa. Kwanga kusina kumira zvakanaka, umwe achibata matanda kuda kurova, zvanga zvisina kumira zvakanaka kusvika mukadzi mukuru azosarenda akati inini zvenoizi ndaneta, ndarwira imba yangu zvaramba kubuda nekuda kuti mukadzi mudiki anga akatooma. Saka kusvika asimuka mukadzi mukuru aenda, asi akaenda wana wari wadiki nekuti ndikafunga Shalomu anga atori mudiki chaindofunga 2 years, Eliza anga achitoya mwakari katikitiki chaiko chaiko nekuti vana ava vanga vakangoteedzana. Achienda muroora wangu kumusha kwake kumuzarabani, akasara mbuya nemukadzi mudiki. Asara nemukadzi mudiki, mukadzi mudiki uyu akatanga kuratidza matrue colors, achituka mbuya achivanongedzera zvokuti tine maroja akawandisa anokwanisa kupupura panyaya yakaitika pana mbuya, kuti mbuya waishungurudzwa kuabhuswa chaiko zvekuti ndakatombosvika ndine nhamba dzomwe mupurisa wandaitombobvunza kuti ndoitawo sei kuti nditore peace order. Mupurisa wenda nhasi ndine nhamba dzako, achitonditi zvinoda kuti muuye kuno kutete kuti timuone kufambira nyaya dzambuya, muone kuti mbuya vagare pamba pavo zvine peace. Zveshuwawo ndakasvika pakuti kuuya ikoko kunogona kundiremera nenyaya yekuti ndikugara kure semunhu ari kugarawo kure zvechokwadi. Saka handina kukwanisa kuuya ikoko, asi taingonzwa kushungurudzwa kwambuya zvichingonzi mbuya vazodai, ende vachibirwa nemukadzi iyeye. Aivabira kunyangwe chikafu, kunyangwe chavanenge vaita aivabira. Mbuya ndiye mutsvagi wechikafu kutsvagira iye akagara nevana vake. Kunyangwe akaita mwana wake akangonoti mwana uyu akuda kurumurwa, anonzi mbuya rumurai mwana, rarai naye. Zvino aita zvowo chituoti zvembuya dai dai, asi kana kuti vavatendewo kana kuvatengera chinhu, hanzi aitoita basa riye rekuti kunyangwe akawana chinonaka anobika ega nevana vake. Mbuya akatsvagawo chavo, kana kuti isusu tikatumirawo tuchikafu twedu tuzvigirosari kudai vanodyirwa kusvika chapera, vachingonoti chapera iwo pavanoita mari dzavo vanobva vatora mari dzavo votenga tunhu twavo tunonaka vorya vakavharirana nemurume. Kusvika ndakazofonera hanzvadzi yangu ndikati, hanzvadzi, zvamunoita mbuya munoonawo zviri zvinhu zvakanaka here? Iwewo ndiwe mukomana mukuru uri pamba wakasirwa mai kuti chengeta mai yako ndibaba wasati washaya, asi kuchengeta mai kwacho hapana, nekuti mai varongoramba vaine stress mazuva ese, ende zvinhu zvichingoripoterwa nevanhu kunzi mai wenyu washungurudzwa, mai wenyu wazodai, asi uriwe mwana mukomana wapamusha, zviri kumbofamba sei? Hanzvadzi yangu yanga isingateri zvekuita kunge taitombofunga kuti pamwe munhu akatodini akatoiswa zvemushonga, nekuti kana pataitaura naye anga ari munhu yasingateereri kana patinenge tichidini, patinenge tichimutaurirawo. Kusvika ndambozovhura gurupu ratakambovhura as a family tichitaurawo tichionesana, vazhinji vachiti hatidi kumuona mukadzi iyeye, please ngaaende hake kumusha kwake nekuti ona zviri kuitika kuti mbuya wakushungurudzika. Amenoti vazombonetsanawo nechawakanetsana, asi iye wacho simba wacho ndichiri kurangarira wakatombomwa mushonga akararama kuchipatara amwa mapiritsi achida kuzviuraya, achiti ndashungurudzwa nemukadzi wandinaye. Tikatombomutaura tikati ingava ndakambokutaurira kuti mukadzi wauinaye uyu haasi mukadzi akanaka, hona munhu anoshinga kushungurudzira mai vako achibvunza mai vako kuti mbuya imi hamufi here, iwe ndiwo mukadzi waunogara naye here? Hausi kuona kuti hazviiti here? Musiye aende kumusha kwawo. Saka inini nekusazoziva hangu kuti gore rapera sezvo ndaningori munomu wakazoshupa neine murume nemukadzi, mukadzi wakandosvika wakarongedza akasiya atuka akati muri mbwa dzevanhu, vanhu vokwamwashita hamuzi kukwana, unorwara nechirwere cheedzi, ndosaka uine edzi, achitaura murume wake. Ndikati chirodai murume wenyu anga aine edzi, maisafana kuti mushedzere kudaro kuti une edzi, nekuti makatomuda muchiziva zvaari kuti murume uyu unorwara. Ingawani makangouya chero maiguru akatombokubvunzai kuti manga makawirirana here kuti murume une chirwere, kuitira kuti mazuva ano zvinosungisa kuti uroore mukadzi usina kumutaura kuti unorwara. Zvikazi ndinotozviziva kuti ane edzi, inini ndinotomuda akadaro. Zvikanzi nemukadzi mukuru, asi mainini makashinga. Ndafunga kuti pamwe muchatya nekuti chirwere ichi chirwere chekuti chinoda munhu anenge ainacho, iwe hazvijaira, but mukadzi uyo kuti aitopindura rafa achituka achirova
inini semwana wakwamwashita ndandine vana vangu vaviri wanda ndakasiya ikoko zveshuwa vana vangu vakasvika pakushungurudzwa vairohwa vachirara panze vachidii vana vachienda mudzimba dzevanhu kunokumbira mafoni ekuti vatifonere vachiti mhai zviro hazvizomire zvakanaka tiri kushungurudzwa kunoko nemuroora ndichitombofona muroora weye achipindura zvaanoda achita kuti vana vako imbavha akasvika pakutuka vana vangu inini vari kunoko achiti kwanzi muri vana vehure mai venyu vakaenda kusouth africa kuzohura saka zvinhu zvaindirwadza zvokuti ko munhu unondituka kuti ndakaenda kusouth africa kohura ini ndiri kuvachengeta kuti vaone kudya chihure yacho ndakaita ndechipi handina kubvira ndambopinda mbau handina kumbobvira ndamboita hure asi unonge uchitukwa chihure zvekuti zvinhu zvaindibata achiti akatuka vana vangu obva taurai mai enyu vacho kuti ngauye kuno handina kana basa navo ndinotovada mai vacho ivava ngauye kuno mukadzi iye wakaoma saka zvekuti vana vari kushungurudzwa zveshuwa handizvirambi nenyaya yekuti munhu usina moyo munhu unozvifungira ende une utsinye mukadzi iyeye hakusi kuti ndinomuwenga ndinomuda zvisikaiti munhu akatiberekerawo wana pamusha asi une mweya wakashata asi inini chikumbiro changu ndechekuti dai hanzvadzi yangu yagona hayo kubuda pamba nemukadzi wayo waende hawo korenda waende koroja wasiye mbuya pamba pavo vaine pisi mbuya pamba pavo apa wakasirwa nemurume wavo akafa akati sara pano mukadzi wangu hauna kwaunodini kwaunoenda asi zvimwe zvinhu zvaakuchiitika izvi madhirama akuitika asisina kumire zvakanaka dai zvichibvira matibatsirawo kuti anhu aya aone kubve pamba apo aende kogare pawo ega aite zvekufamba kushanyira mbuya kwaaona zuro ndakatomutaurira pafoni ndikati mai mune utsinye imimi itai mubude henyu dhani kuti mutambudze vana vakuita kunge mhuka vachirara mumaraini vana vakuita kunge mhuka kupedza vana vachatorwa maadvantage nevamwe varume vakaitwa vakadzi vana vachapesera varepwa vachapesera vatorwa maadvantages akawanda nevamwe vanhu kana kutotizira mwana ari mwana mudiki nenyaya yematambudziko anenge achisangana nawo tiri kukumbirawo kuti mutibatsirewo ndo zvatakukumbirawo kuti mutibatsirewo kuti totora matanho api kuti mbuya waone kugara nevazukuru wavo avo vaone kuenda kwavanoenda ngavaende kotsvaka pavo pekuroja nekuti noizi yese iyi yakazongotanga ivo vadzoka pavanga vasati vadzoka vana avo vaigara zvakanaka nambuya wavo hongu misikanzwa inowanikwa kuwana asi kwete zvekuita zvavari kuita izvo zvekuti kwai wazotema nematombo kwazodai kwanga kusina zvese izvi but nenyaya yekuti izvozvizvika nenyaya yekuti mai ava vakadzoka vana havasisina pisi vakungorara musango zvinhu zviri kutirwadza inini senditi kure ndenge ndine stress nenyaya yekuti haisi nyore shuwa kukwira bhazi kuuya kuzimbabwe kuzogadzisa nyaya dzemafamilies dzakadai uchidzoka futi uchizwa kuti zvatanga futi zvinhu zvakaoma ende hapasi pekuti unokwira $2 ka panhu pekutoti panotoda ma1000 kuti uye ikoko uende futi kufambira nyaya dzacho nekudzoka panotoda mari yakawanda zvinhu zvinenge zvichikosta apa uchisvika futi haufaniri kungoenda uri munhu unofanira kusvika uine something zvinhu zvakaoma saka tinotodawo kuti mutibatsirewo kuti kana zvichibvira ngaabude hawo aende kwaanoenda ndichati mwana wangu kana akadzoka kubva kuchechi kwaenda aise audio yezvaanga achiitirwa zvisina kuudzirwa mukati asi achitaura nekuti inini handizvizivi zvaaisangana nazvo asi akauya akataura nhasi ukanzwa mwana akabva ari mudiki izvozvi zvaane 17 years ari kungotaura kuti inini handidi kunyepa mai avo handivafariri vane utsinyi mai avo handivafariri vane utsinyi nditi aukanganwa anoti mai avo vane utsinyi kuratidza kuti pane zvaakaitirwa mwana zvihombe hanzi aituka imimi mama achita kuti muri hure riri kuhura kusouth africa zvinhu zvinorwadza asi mai vachengeta saka handizi kuti munhu akaita sei saka zvadaro vana vangu ivavo vaishungurudzwa kusvika mumwe wacho mukuru wandakazotora wandinaye kuno kusouth africa aienda kumapurisa kunoripota achinotaura kumapurisa kuti tiri kurohwa tiri kushungurudzwa handizivi hangu mupurisa akambotoya pamba akamboatyisidzira akati mbuya munofire mujeri muchiita basa rekushungurudza vana ava ndopawakamboita zviri nani asi vanhu vaive kuti ndinotoona kana kumusha kwavo kwavanobva kuti vanhu vanenge vasina unhu handizivi hangu kuti wakaberekwa sei kana kwaakakurira kuti akakura sei nekuti I still remember mai wake chaiwe mukadzi avo wakamboya pamba pedu wakatanga utukira wakamira pachiwanze wachingotanga usvika pamba wakatanga kuti vanhu wakwamwachita muri mbwa dzevanhu muri varombo muri makudo zvekuti zvakatondishamisa mbuya achitaura kuti ko munhu womukwasha unoya pamba panhu ambuya anoya pamba panhu kuzotuka anhu kuti muri mbwa muri varombo muri makudo here ndopendakazovaisira audio ndatsamwa hatidi kunyepa ndikati wapopotera ndikati ko imi munobva kumba kwenyu kuya uzotuka anhu akagare pamusha yawo kana anga ari makudo maizotsvakei zvekumba kwemakudo
maitsvagei kumba kwemakudo. Amunoti hazviiti here kuti munhu ungangosimuka mupamba pako kotukana akazvigarire paumba pavo, zvinoita here? Asi munhu wewo kuti chero waitomutsura aitokutuka ende wanotuka zveshuwa mai vacho, ndofunga ndokwakangotorawo mwana uyu unhu hwake. Saka zvinhu zvinotiremera ndezvekuti taingonzwa zvakawanda. Even sisi wangu anotombotaura kuti wakambobata mameseji ekunzi wana iwawawo haasi wana wehanzvadzi yangu wamwe wacho, asi mukuru unonga ndiye, but uyo wekupedzisira unongofungirwa kuzi haasi wani, haasi wepamba pedu. Zvekudai zvaaitobvira taitombodawo simba tina chemugabe wacho atombouya timboitirwawo maDNA, nekuti handisiroti hanzvadzi yangu ibhuraibiwe. Pane zvimwe zvinhu zvinorwadza, asi kuona kwangu kwandinoita ndinononge iye hanzvadzi yangu nemushonga inoshanda, nenyaya yekuti haanozombobvira amboita munhu kwaye. Haanozombobvira amboita munhu kwaye. Unoshungurudzwa zvinhu zvakangooma zvekuti mukadzi unokushungurudza kusvika pakumwa mushonga kuti uzviuraye, ndiye mukadzi waunoteera futi nhasi. Mukadzi unoabhiusa futi wana wako, ndiye mukadzi waunoteera futi nhasi. Zvinhu zvakaoma zvinorwadza. Vakadzi vakawanda munyika vari siriyasi kuda dzimba, asi unongoramba akangoteera mukadzi iyeye. Mukadzi uyu une utsinye, handimunyepere hanzvadzi yangu. Mukadzi une utsinye kuti wakaoma mwoyo. Mukadzi rudziwe kuti chero dai wanga wapa mwana hembe, chero dai akakutadzira mwana, hauna right yekuti uende unotora hembe idzodzo ugodzipisa. Zvingani zvawakandiitira zvinorwadza, asi I've been doing good to them. Ndichivatumira kunyangwe nemari chaiyo yekuti vadye vaone kurarama. Ndichivatumira kunyangwe nehembe dzekuti vana vapfeke vaone kurarama. Asi handina kumbobvira ndamboti one day ndipei zvinhu zvangu zvandakakupai, nenyaya yekuti neniwo ndiri mutadzi. Asi kana vana vatadza alright, watadza here kana unotsvaka umwe munhu? Wedu we zviri kuita vana vari apa, kana kutoenda kumapurisa, ini ndiri mainini zveshuwa ndine vana vandakapiwa. Asi vana ava zvavari kundiitira zvakadai semunhu wanorarama muwanhu, kana utsvaga maadvice tani kutora hembe dzawamboti wambopa vana nemwoyo wako une rudo wobva wapisa. Zvinhu zvinorwadza hanzvadzi. Saka inini hangu chandikukumbira, hepo yandikukumbira ndeyekuti kuti titi vana vaendere kumusha kwavo kwakabva mbuya, kwakabva mai vavo, hatirambi, vanokwanisa kuenda. Asi mbuya manje vari pambavo kana makavaona avachaoni. Vakutodawo hepo yekuti vadai vavo vakarwarawo vanoti ndipeiwo mvura, ndipeiwo chakati, ndibatsirikewo. Ndo basa rewazukuru kutoya kwawakaita ikoko. Takatofarawo nesu tiri kure kudai kuti inga Mwari wawarangarira wadzoka vazukuru wavo, kuti vanowanawo munhu anocherera mvura, vanowanawo munhu anobatsira. Handiti muri kuzviona, but kana zvakadai hazvisisina chimiro. Zvinhu zvinorwadza, zvinhu zviri kutotitambudza nesuwo kuti todiniwo pane zvinhu zvakadai. Zvinhu zvakutotibatawo nesuwo kutotishungurudza. Izvozvo handina pisi. Ende ukatotasa kuti vanhu vari kukumbira mari kunyangwe nemasocial media, tokumbirawo kubatsirwa. Ndiri ndinowabatsira kana kudya chaiko chaiko, kundishooresa nekutishooresa, asi kana kuti titukwe nemasocial media kuzi hamugoni kubatsira hama dzenyu. Ini ndini munhu unotovabatsira kurya kudai, ndini ndinowabatsira. Hongu ndine imba yangu, but pane pamwe pekutosvika ndinotoshaya kana chinhu ndichivabatsira kuti family yangu irarame zvakanaka, but ndakaona hanzvadzi yangu ichikumbira rubatsiro pasocial media shuwa ndiriko, nenyaya yekuti ndakamutsura kuti hanzvadzi mukadzi wawatorawo, ndaona futi mangwana wazoshupika naye, akanditi munotonga nedemo watete. Ndozvaakandipindura, akanditi munotonga nedemo watete. Saka izvozvi zvaakunyara kuti handikumbire mari. Dai mama makambomubvunza iye kuti wakambokumbira here kana hanzvadzi yako iri kuSouth Africa mari ikakunyima, maimbonzwa kuti anza yaanopindura ndeyekuti kudii, nekuti haanombobvira auya kwandiri nenyaya yekuti ndakamutaurira ndikati mukadzi uyu uchakunetsa futi, asi mangwana usazoya kwandiri uchizonditi chakazoti watete, nenyaya yekuti iwewe pawakasangana nematambudziko ese ukati mukadzi handichadi wanditambudza, ndinogona kungomuka ndakafa. Ndikati hanzvadzi musiye hako aende kumba kwake, nekuti uchazowana anokuda nezvauri. Hazviroti kana uri murombo uri guwaka, uchazowana wanoda imba anokuda nezvauri izvozvo. Yeshuwa ndopawakarambana hameno zvawakangoitirana ikoko, inde handisiko ndazongonzwa kuti warongedza waenda, hanzi akati handigari newarombo, akaenda. Aenda kudaro pakuteera kwaakaita haanazonditaura kuti ndakuteera, nenyaya yekuti vanhu kana vachidanana munongozviziya. Asi ndakatombomuudza ndikati munhu wateera uyu une shuwa here kuti washinga futi kudzokera mumoto wangu akambobuda uya. Iye akataura kuti hai imi matete munotonga nedemo. Saka akutya kuti andikumbire mari, undokumbirawo mari zvinhu zviye zvatanga zvamakambotaura. Saka hanzvadzi handidi kunyepera. Mukoma wangu une problemo futi. Mukoma wangu inini une problemo futi. Munhu unotoda help chaiye, handizoti chii chinoitika paari, but mukadzi wake waainawo nesu tinototya kuti mbuya unogona kupuwa poison wakafa. Ende zvechokwadi ndafara nekuti kana zvaamumedia kudai tese tichaziva kuti chauraya mbuya chii mangwana, chauraya vana chii, nekuti tikaita zvekutamba izvezvi family kana yadai pachapindira mweya wakashata, mwe munhu akafa, asi achanongedzerwa ndiani kunzi auraya nhingi ndiani, nenyaya yekuti zviri kuitika zvacho ende apo vanhu vaisirana mapoison. Mwaita basa tete. Musakangana kuti mwana aenda kuchechi auya andisirewo audio, then mundipawo nhamba pane wamambo menshona mwati hanzvadzi yenyu zviya here wamaita akatogumbukawo nenyaya iyi. Ndokumbirawo nhamba dzake nditaurawo naye futi.
sezvandambotaura paya paya kuti ndakataura zvine mwana watete ivava vabva kutaura mwana wavo akambogara futi pamba ipapapa pamwe chete apa aina mainini ivava kwaari ndofunga anenge kuti mbuya zviya ndichazivi but ivava mainini ivava vakambogarazve nemwana watete ava tete vari kubva kutaura ava. Saka ngatichimbonzwai mwana watete achitaura. Makasimbere ini ndinotawo anoti ndakambogara pamwe achita kumba kune vasikana varonza runetswa ya ava vasikana ndawitnesa because zvavari kuitwa ndatombozvitwawo kuti ndizoya kuno South Africa ndakatiza izvozvo because ndaigara tangonetsana big time tichishupana tikamboisana police and taigara takangorovana sometimes kana ndisina ndotadza ndongondopomera mhosva ndisina kuita but vanenge vari vana vavo vaita kana vana vavo chaivo vanotoabhiswawo zvoti ndaisvika pakuzotsamwa zvekutsamwa zvinomboti kana uraya vana vako zvavana basa yobva totsamwa kuti tatopopotedza nyaya asina basa pozoita futi nambuya vari papo sometimes vanombotukwa vambomisidzana kunge vada kutorohwa chako cheko ndakada kupindira nyaya ichoyoka totosimudzana futi because mbuya pavo ndinatoti kuti vatukwe because ndakaona antu atangotukwa ndabva ndangopindira sakuzopindira kwandazoita manje taizonetsana big time and chimwe chinhu chaindibhowa fundi chekuti vaigara vatukwa kuti mai yangu ihure ndo chinhu chaindituka ichocho vachinditi chanzi mai wako South Africa ihure unaona ndo nyaya taiga chingonetsanirana iyoyo apaita rimwe day vakati tagana mukitchen abva tuka chigogo ari mukitchen saka murume wacho angagara chipasaini ndabvunza kuti murume wacho hamusi kuona zvekuitika wera apa nditi ndingaita sei hangu inini apa zvandingakwanisa kuzviita saka pane mashoko abva ndataura kuti haimichi makapusa hamuoni mainyu achitukwa hamunzwa mwenyu urwadza here totanga futi tatonetsana bva ndotova nechimwe chimupini chakandova nacho pahuma pangu tanga pabatsemuka patanga kubuda ropa saka ndandamuka ndichienda kupolisi ndaripota kesi yangu iyoyo ndaripota daro nyaya yacho yakazongotsikwa mene takazofamba sei after that ndaiti kana ndikawacha mainfomu angu zvozve pawaya aigonotorwa abva akandwa pasi ndo ndakatsikwa pasi tatazonetsana abva zonditi iwa ndidi kuona uchipinda mumba mangu ndatombotiza pamba ndofunga tiza zvinenge 3 days ndichirara mumba kwevanhu ndichipinda nepawindo mumba kwevanhu ndichiita manhu rega ega ndichipinda nepawindo chinorara bhozi munhu wacho ndaienda kunoramba kwakasiri kuzvizika ndo zvandiri kuita but zvazonongobatwa kuti ndo zvaingoitika but maivo handitomboawitnesi zvangu ndo unhu hwavo zvagara watone utsinyi chaivo usingaiti kuti nini ndibva ikokuka ndiwo vatoti ndibva ikoko neunhu hwavo because utachiwana handaufariri ende grudge nditori nawo zvisingaiti ndakavamaka mai vacho pabaita futi pari panyaya yechikafu vana vangasanyepo panyaya dzechikafu pachikafu vanotenga chikafu chafu vega vodyira chemubedroom mavo saka one day ndakazobvunza kuti mimi wai muchiti makatenga chikafu chenyu mega munodyira mubedroom menyu asi mama angu inyu akatenga chikafu todya tese ndozvandanga ndabvunza aba topopoda nzira ndabasa nechikafu chenyu chichichichi aba taura mashoko akatowanda ndati alright saka vakazoti mumba mavo manje vatoti mwana warara mumba medu mwana wamukomana muomba wacho ndondabvunza kuti aiwa imimi zvamuroti mwana nyaya wazorara munomu kurara nokwanisa kurara but munozokwanisa here kuzobatsira mbuya kuwacha magumbezi zvikanzi handikwanisi kumawacha magumbezi ane magumbezi acho ndenyu ndakati aiwa kana zvakada mwana nyaya akwanisa kurara munomu kana matima hamukwanisi kuwacha magumbezi iwawa zvikanzi hazvitoiti chichichichi anofanira kutorara imomo bhozi pamba pangu panapenda ndibvi naona ndati imimi kana muchiti hamukwanisi kuwacha magumbezi ndoti magumbezi azowachwa nani ndopota tanetsana chitukana nyaya chakatombonetsa ndichikuti hatichanziwa uchagarishi panapa ndotokumhanyisa panapa madhezi acho ndakatombotiza ndakaenda kwandakaenda ndikazodzoka after nyaya yacho yapera but ndaifunza mwe yapera but yanga isina kupera but yaitangisa futi
netsana ende mapurisa ndagara ndingoriko every time chigara chingokuenda every time mapurisa kwacho but sometimes pamwe ndindainzi pamwe ndindi wrong but ndansiri wrong. Unoona apa kapa maya waka ndokuvatori mugariro wavo because kana inosheshaiwaka tanga tisingatobwirana zvotodaro vatone utsini usingaiti mesho ndotori unhu hwavo kana mbuya shasha vanonzi vanofunga vatonzwa nekutukwa because panga ndingoriko futi koko zvanga zvingori same vaigara vachingotukwa every day and night vachingotukwa. Ina story kana peace yacho ine story na yokuti nyangwe hembe dzangu chete dzaitorwa because ndaizongoona kuti I'm one hembe dzaienda dzimwe saka ini kuti ndizobvunza manje ndaizongobvunza hangu pandadzachi hapana kwazvinongoenda nyangwe ndaudza murume wacho anobva angondiita kuti rafu komutauro ndozvokuitika panapa ka akasatondibhelieve achiti anzi unonyeba chichichi kana chesi nchangoitiwa pachangonzi ndindaita paka ndinisini kachi ndaita arowaita zvonzi ndindaita ndozvaigara zvingoita kupesa pakazodirwa kamuka radio mvura meni munhu akadirawo mvura ndiani bhosi vana vane musikanzwa zvanzi ndiyo wadira radio yangu mvura tachagaraja butonituka samashoko aizonituka manje ka ndowazoti ndizodzosera akazonituka mashoko anorwadza because ini hasha dzangu dziri padhuze because pavangondituka pana mashoko andaituka kuti ana mashoko ndinzoti aya mashoko anondibhowa ende kuti ndimachengete moyo mangu ka hazviiti zvinondirwadza uzoti ndaimbofunga kuti inini hangu ka kutozviuraya kuri nani but ndazoona ndazvishande chinhu handingazviurayi nokuda kumwe munhu but kuti atsokwadi mai vavo ka kwandiri hangu havasi right ende havasitombo right zvachose vane utsinye husingaiti. Mukutaura kwese kwaita tete nemwana wavo kunyangwe namai vevana miseve yese iri kundonanga pana mainini zvinoreva kuti chasaka zvinhu izvi zvisvike pakushata pakadai mainini vanenge vakakonzeresa kuti imba ife asi ina handishaisi chidhindo nekuti ndoda kotaura namainini uye ndiri kufunga kuti ndidzoke zvekundobvunza baba ava kuti imi nhai baba pamakazombofunga kuita barika mama nemari yakawandisa here kwakuri kungochiwawo vakadzi here chinyi vana mamusina hanya navo here why because izvozvi taakuona kutambura kwevana ende ndiri kuona kuti chimwe ipfungwa dzangu ndisandataura navo chimwezve chiri kupinda mupfungwa dzangu nokuti ndine vamwe vanhu vakawanda vakaita vanasikana nemadzimai avo vaita vanasikana vakatanga kubuda mumba vachindotsvaga vanakomana so vamwewo vakaita vanakomana vakatanga zvekubuda vachindotsvaga vanasikana so but chandoda kutaura kuna ana baba ndechekuti wanzi wangoita mwana angava mukomana angava musikana mwana iyeyei muchengetedze ndiye wawapiwa naMwari. Bhaibheri rinoti mwana chipo chinobva kuna Mwari. Kune vari kutovashaya vasikana ivavo vari kutoti ndikangowana hangu chero kamusikana chero kamukomana but imi munoti mavapiwa vana baba motanga kubata vana nekunze kwemaoko. Ini ndiri kufunga kuti munhu usati wapinda muwanano tanga wambofunga kuti ndagutsikana here kuti ndichinyatsopinda muwanano nokuti vamwe vari kupinda mudzimba idzi vozotangazve kuvhima vakadzi kunzoko vakangana kuti tine vana vavhima zvevakadzi kunzoko vodyara zvevamwe vana ikoko kunoko vasiya zvevamwe vana vachitambura vari mumba. So vana baba ipapapo ndinzwei ndinzwisisei nditeererei kana muri baba chaivo mune vana dzikamai muchengete vana ivavavo. Chinonzi baba nebhuru remashanga zvinofana kusiyana. Bhuru ndo rinofamba richifemedza pese pese, bhuru remashanga. But vanonzi baba chaivo chaivo vanofana kunge vaine hunhu vachiremekedzeka. Vachinzi kana vauya pamba vanonzi dhedhi, vauya vanogamushirwa. Ukaona baba vari kuita zvekuti ndini baba panapa ndini baba panapa
Samuel pane pavari kuleka ubaba hwavo, nokuti ubaba hahuiti hwekutsvagwa bakubatira vanhu shamu kuti ndiitei kuti baba. Ubaba hunotozvitaura hwega, vega vanofoswa kuti yeya pamba pano pana baba. Kana vakataura ka1 voice ravo rinozika. Why? Because ndi baba, haisi huma. Baba havafani kutyiwa, baba havafani kutyisa, baba vanofana kupiwa ruremekedzo rwokuti ndi baba, vanofana kuremekedzwa, kuziva kuti ndi baba ava. Ukaona vapfuura kuremekedzwa kwavo vakuita unga huma, vakutyisa, ziva kuti ubaba huya hwatoleka. Ende kazhinji vanhu vakadaro ivavawo ndo vanotinetsa nekutsvaga zvakawanda mumaraini, vachiita ufambi, vachiita upombwe, vachiita sei. Saka kushushira kuya kutyisa huhuma huya kuti vasabvunzwa bahuhure hwavo hwavari kuita kunze uko. Handi muri kuona? So vana baba ipapapo ngatipachenjererei, nemhaka yekuti ini ndandichitarisisa. So handichatauri zvakawanda nemhaka yekuti ndinoda kudzoka kuna baba Mwashita. Ndasvika pavari ndo pandichataura zvakawanda, ndapavari ndo pandichataura zvakawanda. Chimwe chinhu chandaona ipapapa ndechekuti gogo vanotoriwo pama1 kubva mukutaura kwese kwandakaita nehama idzi. Zviri kuratidza kuti gogo upenyu hwavo hunotori parumana nzombewo. Ende tichaita sei manje mwana watswe dumbu mai vatswe musana, nemhaka yekuti vana vanofanira kuenda kuna mai vavo nekuti vari pasi pe18 years. But gogo vari kudawo vazukuru vekugara navo nekuti gogo vakura, hazvichaiti kuti vagare vari vega. So ndo imwe nyaya iyoyo. So toita sei mhuri yeZimbabwe? Ngatichibatsirana ipo panapa. Totorera here baba ava peace order kuti vabve apa nemudzimai wavo gogo vasare nevazukuru vavo? Toita sei? Ngatibatsiranei. Tingaigadzira sei nyaya yakadai? So ndakuisiya mudare, tisangane mucomment section. Hama dzangu, mundiudzewo kuti ndisati ndaenda kuna baba, ndisati ndaenda kotaura nagogo, fanai kutipawo maonero enyu imo mucomment section kuti tione kuti danho chairo rakakodzera ratingatora panyaya yevana ava nagogo ndeipi, nekuti nyaya idzi dzatova mbiri. Taakurwira upenyu hwevana, at the same time tichirwira zveupenyu hwagogo. Saka hatichazivi kumanjiki papapa kuti tinoitumbura sei. Tikati vana vaende kuna mai vavo zvakanaka, vana tinenge tavagonera, but gogo vanosara nani? Nokuti zviri kuratidza kuti gogo havasi kugona, uyu mainini haasi kugona kugara zvakanaka nagogo ava. Ende gogo ava kwanzi vari kutongotyawo kunyatsa kumukonfranda, nekuti vanenge vari kutomutyawo iye mainini. So todii mhuri yeZimbabwe kutoti nyaya yedu imire zvakanaka? What can we do? Tingaisolva sei? Ndandichimbobvisa mwana anga achida kushupa apa. So ndo mamiriro zvakaita hama dzangu. Ngatisanganei mucomment section. Kune vachangotanga kusvika pano paUtindi TV, itaiwo zvakaita vamwe zvekubaya pakanzi subscribe, mobaya ka notification bell kaya, molaikawo mavideos edu nekushare kuti zviite zvakanaka. Handitika Mwari akukomborerei, Mwari akuitire zvakanaka. Tinosangana muzvikamu zvinotevera. Zita rangu noitwa Elder David Kanjanda. Fear not, sin not. Right. Ngatichienda panyaya yemunhu ari kuti inini ndaka subscribe but ma notifications haasi kuuya. Ndiri kushaya kuona kuti nyaya yapapi, especially dzinenge dzine ma episodes ziya. Right. Kuzasi kwefoni yangu kunoku nechekurudyi kwangu, kana kuti ngatiti pakati apo kuzasi pane ka plus. Right. Tobva pane ka plus tichienda kurudyi, ndiri kuona pakanzi subscriptions apo. Pakanzi subscriptions ipapo ndo pandinobaya sezvizvi. Ndapabaya sezvizvi ndotarira kumusoro chaikoko. Muri kuona here zviri kuitika kumusoro uku? Kumusoro kune zvinhu zviri kufamba zvichienda izvi zviri kuenda ku left, zvoenda ku right, left and right. Izvi ndo ma channels andaka subscribe ini sa Elder David Kanjanda Songs. Handitika? Right. Ndo ma channels andaka subscribe. Right. Ndakuda kutsvaga pane Utindi TV, ndinobva ndadai
right. Utindi TV ndaiona handiti muri kuzoona iyo iripo pakanzi Utindi TV. Panotori nekado keblue ako, kado keblue kari ipapapo ako kanongoreva kuti pane latest video randisina kuona, right. Saka zvadaro manje ndaakubaya ipapo pakanzi Utindi TV ipapo kuti ndipinde muUtindi TV ndione kuti hamuna here zvitsva zvandakapotsana nazvo, ndinobaya ipapo sezvizvi, right. Ndabaya ipapo, handiti muri kuona, ndabaya ipapo mavideos akubuda panapa aya eUtindi TV iwaya aya eUtindi TV iwaya aya eUtindi TV aya handiri kuscroll aya eUtindi iwaya eUtindi TV eUtindi TV randakaona ndotoona kuti iri ndakariona, iri handina kumboriona, iri ndakariona, iri handina kumboriona, ndichisiya, right. Ngandidzokei kumusoro, zvimwe zvinondibatsira futi ndezvekuti right, ndabaya pakanzi Utindi but pane pakanzi visit channel kumusoro ikoko, padzasi pemachannel handiri machannel ari kufamba aya, handiri kufambisa aya, pazasi pawo nechekurudyi rwangu pane pakanzi visit channel. Handiti ndabaya Utindi pekutanga, ndabaya Utindi ndochiuya ndobaya pakanzi visit channel sezvizvi. Ndikabaya pakanzi visit channel sezvizvi ndakunyatsoona Utindi TV handiti nedescription iro Elder David Kanjanda is a gospel musician, preacher of the word of God, teacher of the word of God, and also a praise and worshipper. Ndobaya pakanzi mo kuti kana ndichida kunyatsa kunzwisisa kana ndichida kunyatsa kuverenga kupedza description racho, nyaya dzawo dziri mudescription idzo dzabva dzabuda idzo sezvizvi, ndoverenga zvese zvandiri kuda. Pazasi apo pakanzi links ndo patinowana malinki atinenge tichida kunzi neUtindi TV tione, malinki atinenge tichida kunzi neUtindi TV tione. Muri kuona zvakaita blue izvo pakanzi links apo, kubva panzi WhatsApp channel. Iyo WhatsApp channel ilink yeUtindi TV WhatsApp channel, WhatsApp channel yeUtindi TV, zvokuti ndikangobaya pane blue ipapapo, ndikangobaya chete pane blue, regedzai ndibaye tinyatsogutsikana tione, right. Ndikabaya pane blue ipapapa sezvizvi, ndabaya, mirai ivhure, inobva yatitora kubva ipapo yotiendesa kuWhatsApp, right. Yatiendesa kuWhatsApp, tarisai Utindi TV media channel, handiti ndochiona pakanzi view channel apo, view channel ndobva ndabaya ipapo. Muri kuona here ndatopa WhatsApp channel yeUtindi TV, ndapa WhatsApp channel. Zvandapa WhatsApp channel yeUtindi TV inini handichabudisirwi pakanzi follow, asi iwewe kana usati wafollowa WhatsApp channel yeUtindi TV, kumusoro kunoku kazhinji, kumusoro kunoku pakanzi Utindi TV media, uchienda nechekuright panobuda pakanzi follow, then unofana kubaya ipapo. Ukangobaya pakanzi follow ipapo kuzi nka wabaya saizvozvo pakanzi follow ipapo, unenge wakutofollowa Utindi TV kuYouTube nekuWhatsApp channel, right. Ngatidzokei kuYouTube kwatabva tanga tisati tapedza, tine zvatoda kupedzisa ikoko, right. Tiri kudzoka kuYouTube, right. Padescription paya ndipo paya tapedza napo padescription apa. Ukazwa zvichinzi kune nyaya yakati but taisa link racho mudescription, irori ndo rinonzi description, iri ndo rinonzi description. Unorivhura sei? Unorivhura sei? Ndakumbodzoka bijana kumashure kuti uone kuti unorivhura sei. Handiti kuti uone kuti kumusoro kunoko, handiti kunoku kumusoro kunoko, kune uyo andaka subscribe, ndikabaya pakanzi Utindi TV, panapa pakanzi Utindi TV, pandikapabaya sezvizvi panofanira kundibudisira pazasi pacho apa pakanzi visit channel, ndobva ndabaya ipapo pakanzi visit channel sezvizvi. Ndikapabaya sezvizvi, right. Izvi zvakutanga kunyorwa pazasi pakanzi Utindi TV media, poiswa handle, poiswa masubscriptions, potanga pakanzi Elder David Kanjanda, yatwa description iyoyo, right. Ndichiverenga kuzasi kunoku nechekuright kwangu pane pakanzi more apo, pakanzi more. Ndikapabaya ipapo pakanzi more,
ndinobva ndapinda mudescription ndoona zvirimo, ndoverenga profile yese iyi. Kuzasi kwacho kuno ndo kunowanzonga kuine malinki, kune zveblue kuno ndo kunowanzonga kuine chinyi malinki. Anditika right, ngatichibva padescription tazviona zviri padescription. Tazviona zviri padescription. Right, ndamu muutindi manje panapa. Apa pakanzi home. Tikabva pakanzi subscribed apa. Pakanzi subscribe zvinoreva kuti wakasubscribe zvakazara. Anditika kana usina kusubscribe zvakazara ukabaya ipapa andimukona mabayira andaita aya. Tarisai pane pakanzi personalized. Pane pakanzi paya patinoti kana mabaya subscribe mobaya ka notification bell. Kureva kuti pakanzi apo kuzasi kwakanzi notifications kuno pakaneka bell kakanzi aka kanofana kutika kuisa tick iri ku right iyi. Tick iri ku right zvinoreva kuti wasubscribe zvakadini zvakakwana. Anditika ndikubva ndanyatsa kusanangura zvese kuti tibatsirike. Anditika right, ndobva ipapo ndiri pautindi TV. Panapa padzasi pakanzi subscribe pane patiri kuona pakanzi home, videos, shorts, live. Anditi zvichienda zvakadaro kwese kuno ku playlist, community. Todzoka panapa ndandajamba pakanzi podcast. Right, home uyu muri kumuona ere home ari kutibudisira zvese but zvinogona kundivhiringa ndikada kushanda nehome. Asi kuti zvindiitire zvakanaka panapa kuti ndikurumidze kuona zvandiri kuda ndinobaya pakanzi videos apa. Ndikapabaya pakubuda list remavideo chete eutindi TV. Anditi aya ndofunga takamaona aya. Ndofunga takamaona. Kana usina pabuda video rausina kuona manje ndo paunonga wakuchitevera uchichiti ndoda kumboona kuti iri rakandijamba sei uye sei ndakajambwa. Anditi muri kuzoona manje auchachemi kuti pane mavideos akabuda but andina kumaona wauya panapa mavideos. Right, tobva ipapo pamavideo pandabaya pakanzi video apo ndichienda ku right pane pakanzi shorts ndopabaya sezvizvi. Aya anongori mashorts videos ari pautindi TV, mashorts clip tuyatu. Anditi right, tumavideo tudiki tuyatu kuti nongotaura zvakati kobva katoguma zvako. Anditika ndiwo iwaya mashorts. Tiri kuenda ku right kwedu. Anditi ndobaya pakanzi live. Takuenda pakanzi live apa ndopabaya sezvizvi. Right, panondibudisira mavideos ese akaitwa live stream neutindi TV. Unfortunately hatina malive akawanda but soon panenge pane malive akawanda. Live yandingangoti yatakatoita ine musoro sofande iyo yakanzi nhasi ndombopindura mibvunzo panyaya yakadho chiteka tiri pa live. Iyoyo ndo live yatiri kuverenga sofa kuti takatoita live tichauya nedzakawanda. Thank you. So don't worry, musanetseka inticha. Tobva ipapapo tiri kuenda ku right toenda pana pakanzi podcast. Panapa pakanzi podcast ya sort of like ama playlist iwayaya ama playlist. Tikavhura panapa mukona podcast pabva patinyora kuti utindi TV, relationship and love affairs matters. Andimukona inyaya dzakangoda kudaro dzakangoda kufanana nezviri pa heading izvo dzinenge dziri imomu. Saka mukona panotori ne picture vamukoma kadhi uchiteka. Right, mune nyaya dzakawanda imomu. Ndikabaya ipapa sezvizvi mune mavideo arimo. Anditi right, mune ngori ne 2 chat. Right, achawedzerwa, don't worry, ndakudzoka back. Toenda zve ku right tochienda pakanzi playlist. Pane nyaya futi ipapa tichienda ku right ndobaya pakanzi playlist. Pana ndabaya playlist. Muri kuona here ma playlist aya akubuda aya maplaylist aya asi mavideo ma1 ma videos akaunganidzwa zvichienderana achiswa magroups kuti aya anopindirana. Ndingada kuvhura papi kuitira kuti right pana pakanzi they need help healing from both spiritual, mental and body. Apa ndopatokonya ipapa. Murikuona
mavideos atakaisa umu aya ndevanhu vatiri kufungidzira kuti vangangoda kubatsirwa. Vanongoda kubatsirwa vanhu ava, zvinhu hazvina kuvamirira chimushe. Vamwe vacho vanoda kubatsirwa pamweya, vamwe vacho vanoda kubatsirwa pafungwa, vamwe vacho vanoda kubatsirwa panyama, zviri fizikali zvekutovapa mari chaiko nezvekudya. It's like vana Brighton varimo imomo. Andimazvona playlist rakadini rakazvimirira. Saka hauna chaunoshaya ukatevedzera process yandiri kutaura iyi. Ukatevedzera process yandataura panapa iyi, hauna video raunozoti ndakazorishaya. Asi kwese kwataenda kuma playlist nekuchichichi kwesoko kunokubatsira kuti uwane videos ari muma groups mawo. But ukabaya padhuze nehome pakanzi video apa, ese manje anenge apo ipo papo. Unogona kutera 1 uchiplayera uri kuda rawakajambwa naro uchiona kuti iri ndakajambwa. Ese tingatongoenda tinoswera nokuti mavideo epauti ndi TV akawanda ndimunozviziva. So ese anenge ari papi aripo ipo papo. Ndinotenda kuti ndabatsira umwe munhu. Kana paine ane mubvunzo asina kunzwisisa, please nyora mu comment section uchibvunza pamusoro pekudzidzisana kwataita apa uku, kuti kuti pa next time patiri kuya nerimwe video tiwedzere kujekesa. Thank you very much. God bless you. Wagomana, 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 uyai muone zvaitaka television, Utindi TV yasata, Utindi TV yaba kanjanda, uyai kani muone eutakanja waya waita mukurumbira Utindi TV amakan komana meta makumbozopambiswa wasina vana vavakuwana wasina varume vororwa nekuburikidza netelevisheni. Utende baba nesuo